taura ndokuti zvinhu zvinge zvinotomboserera zvitombobude mumunhu. Ndotokudza chokwadi chaiwo chaiwo kuti nditi ndombowana munhu wekundombonyatsogara naye pasi ndichimutaurira zviri kumbondinetsawo. Handina funga zvese zvangu zviri kumboitika mumashure umu nezviri kuitika nawo. Zvinhu zvokuti ndinonyatsofunga kuti okay, saka chimenzi kumukuku utoright 100%. What's good, you guys? Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So guys, ava ndimanyati vari kutaura kana kuti vari kudurura zviri mumwoyo mavo. It's part of mamwe mavoice notes ayo ari kubuditsiwa ari kunzi Gilbert Nyati ari abusive. Gilbert Nyati anobatira nekurova mukadzi. Izvo zvaita kuti vanhu vazhinji vashokekane uye vamwe vazhinji vakonfirme zvinhu zvavaigara vachitaura. A lot of people used to say kuti Joy is not that person ari free kana kuti hasi munhu uya anoratidza kuti life ari kufarira life yaari kurarama. And this started after vanhu ava vatanga kuita mari. Ndo pakangotanga Joy kupfeka kamwe kafesi kekuti people suspected kuti pane zviri kuitika just under the roof, something is cooking up. And vanhu vaingozvivhara-vhara tichingoti aiwa vanhu vanenge vachirwadziwa, vanhu vari jealous about people. But inini somehow zvangu I saw Nyati as a person uya akakura lifestyle, vakakura I think vakakura lifestyle yekuti baba vanenge vachityiwa baba, like he has that tendency yekuita chifather figure kana kuti kuita chibhuru anacho Nyati ichocho. Ndakachiona, you can tell from the way munhu yaanoacta kuti uyu munhu ane chibhuru cheubaba. Ndo zvakaita Nyati ane chibhuru cheubaba zvekuti Joy sometimes she doesn't have that flow yekuti anyatso kuexpress how she feels. Nyati anotora advantage of Joy because Joy munhu anenge akanyarara, like not kuti akanyarara but she's that sweet soul, munhu ari cool. So sometimes she lets go of some things zviri big zvanofanira kuti address, iye anozvita let go because somehow somewhere if you don't address my issues anokunetsa munhu anoramba achizvidzokorotsa kuti munhu anoramba achizvita because he feels like it's fine for him to do that because you're quiet kana kuti zvaari kuita zviri kutokuitira, of which you as a person you should address mamwe maissues anenge usingafariri. Zvakafanana neissue yekurohwa kana kuti yekubhutsurwa iri kutenderera iri kutaurwa. She should have just said it there and there kuti Nyati, I'm not that person anoita zvekurohwa. If you want to beat me, if you want to touch my skin next time, ndiri kukuripota kupolice because you can't be going around beating the next person and kutobatirira futi urowe mukadzi zvakarambwa. Izvozvo ndo zvatiri kutoramba zvevanhu vanoda kutora advantage yevakadzi, kurohwa vakadzi, and then you come here on social media and you act like everything is fine, you act like everything is normal. It's so sad guys because a lot of people were covering for Nyati, a lot of people were on his side wachiti zviitike, and then after now turn for my audio we're now rethinking kuti this guy mana inini personally zvangu I'm disappointed nanyati because I never expected that for him. From a distance I used to say kuti bambava vaneka kachiginyabvu. So guys, imi muri kuzviunderstanda zvandinotaura zvekuti Nyati has that ginyabvu tendency yekuti iwe unotomuona kuti munhu ane kakudzvinyirira, so not like he wants to express it pavanhu adi kuzviratidza on the camera, but deep down ukamutarisa unozviona kuti kahubhuli anako kakubhula, and akabva awana that street soul yekuti anomutsikirira guys, and zvinhu zvinorwadza. And you heard from the voice notes kuti chivanenge achiti ndichitoshaya kuti sometimes ndozviudza ani because ndinazvo mumwoyo. You cannot really start talking about things like that vanhu vachiona imi pakamera muchifara, and now you are now famous, mapopular, makuzikanwa, and now wakuya wakutaura kuti Nyati anondirowa kana kuti Nyati anondibatirira.
maskandal acho zvinobva zvatadza kunzwisisika, and I can really feel her pain because the battle inside her heart yakawandisa mupfungwa chaidzo. Sometimes she has to pretend like everything is fine, izvo zvisiri fine kwaari. Guys, zvinorwadza. And ndosaka chigara chinzi rine manyanga ariputirwe. Pretendai zvenyu pamakamera muchiita kunge munodanana, muchitiratidza kuti I love this woman so very much. Rinozouya chete dhei rekuti kana mune zvamuri kuviga tinozviona chete. Just be you guys. Tiratidzei maflaws enyu iwayo totoda kumaona, because if you pretend as if you are always good, musi wachinoputika everyone will be on your neck, munhu wese will be on your issue, because anenge achiti kwemimi ndimi machita muri perfect, ko nhasi zvasoshata papi, ko nhasi sei masonetsana. Saka sometimes I feel like you guys should just be you. Don't try to be too perfect, because if you try to be too perfect, wakutopretenda, of which while pretending obviously uchawana mahiccups munzira yekuti people would notice kuti apa pane nyaya apa, and then they start digging, vanhu vakutanga kutsvaga, and it's only a matter of time until people realize your mistakes. And what he should have done, zvangu personally zvandinoona, like Gilbert akangonyarara asina kuadresa, asina kutaura zvaRoyal Mint, asina kuadresa like zvaakaita zvekuda kungwara-ngwara kuti Royal Mint what dai akangonyarara, dai nyaya iyi yakangopfurwa isina kutaurwa, but because akada kungwara-ngwara kuzviratidza iye kunge ndiye akangwara, and then kema kutoti apa Royal wabhaisa mumwe wangu, ndaisazwa kuti ndokwa uchasvika ndichikuremember uchiuya kuinbox uchikumbira what, and then like you are stating a lot of things zvimwe zviri irrelevant, and then knowing kuti kumashure kwako wakatakura saga rezvinhu zvekutoti vanhu vanokwanisa kukuya vachichera. This is bad guys. Gender based violence mawana. Also tisachabva ipapo tina Thomas Chishanje was really complaining anzi kwemi gender based violence yacho ndongeri one side one. Tandaza Mazi akauya achicomplaina achiti inini ndiri kurohwa nemukadzi, but you guys didn't take action. Now mukadzi makuita kunge makuvhunduka makuita kunge makuita makukwakwa. Asi gender based violence yacho ine side here, ine kwainonyanyira here. No, it's just that women are one, vakadzi vanobatana. Varume hamugonomirawo nemumwe wenyu sei panonzi zvinhu zvakadai zvaitika. Vakadzi vanomirirana, vakadzi vazhinji vanomirirana. But then when it comes to men, gender based violence, it's like munonyara nazvo, hapana varume vanopfaka mbwewo vachisaidira kutandaza mazi vashoma. Thank you guys for watching. Comment, like and subscribe.